mubatore ZANU-PF mwaita kusagadzikana kwakanaka mushure mekunge tiri kuona isusu kuti vaKristopher Mutsvangwa vochiswa zvakare panguva yakaoma nezanu-PF Politburo nekuda kwemashoko avakataurawo kuti Vice President Constantino Guvea Chiwenga havasi kuzombofa vakaita mutungamiri webato reZANU-PF pamwe chete nekuva mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe yaita kuchingamidzai vatariri pano pachano yenyu yepaurimbo TV inopakura the latest news zinenge zichiitika inside Zimbabwe. Nhasi musi wa 24 July, Wednesday 2024. Tikuenderera mberi zvakare tichipanana nhau dzinenge dzichiitika munyika dzakasiyana-siyana. Tichivimbisana kuti kana ungori munyowani uchangotanga kutibata, mukana ndiwo wekubva wangobaya kabutton kanenge kanzi subscribe. Nzira chakubatsira kuti hauzopozwe nemaupdate enhau dzese rakapinda isusu munhau dzedu dzizere munge muchinzwawo zvakare zviri kupisa-pisa munyika. Mubato reZANU-PF mune kusagadzikana kwakanakawo especially kuna vaKristopher Mutsvangwa avo vaakuiswa zvakare panguva yakaoma neZANU-PF Politburo mushure mekunge tiri kunzwa isusu kuti ZANU-PF Youth League Political Committee vane twaitaurai kandishaya vokriticiza the party's spokesperson aKristopher Mutsvangwa for saying Vice President Constantino Chiwenga havasi kuzombofa vakapinda pachigaro chekuva mutungamiri webato reZANU-PF. Iyi nhau inhau yanyanyosimudzwa apo tiri kuona isusu kuti vaKristopher Mutsvangwa mumavhiki apfuura ayo vanewo interview yavakaitwawo neyo madzipepa nhau vachivabvunzawo zviri kuitika inside ZANU-PF. Pahurukuro idzodzodzo vakazobvunzwa a question about the third term yavamunangagwa ndokubva vapindura vachitiwo yes, sekuziva kwamuri kuita kuti mutungamiri webato reZANU-PF vataura kuti nasarwa nemakore mashomanani ekunge ndichiseva sekuva mutungamiri wenyika yeZimbabwe pamwe chete newebato reZANU-PF, which means vachitaura kuti vari kubva 2028. Naizvozvo vaKristopher Mutsvangwa vakaenderera mberi vachitaura vachiti chero pari kunzipa vamunangagwa vakasiya chigaro chavo chokuva mutungamiri webato reZANU-PF, yes, panozotaurwa kunzi panozoendwa kukongresi, kongresi izosarudza achateera matsimba amuno mutapa. Ipapo musatarisira Vice President Constantino Guvea Chiwenga hanzi havasi kuzombofa vakapinda pachigaro chokuva mutungamiri webato reZANU-PF. Ndomatauriro avakaitawo vaKristopher Mutsvangwa. Inova iri nhau yaita kuti pari nhasi vaviri ava vange vachitarisana nemaziso matsvuku. Apa tiri kunzwa isusu kuti ZANU-PF Youth League criticize Mutsvangwa over succession remarks. So muhurukuro dzedu ndakabata nini pindula.co.zw. Special thanks to Pindula ndovane nhau dzatapinda isusu panapa tichiverenga tichiti ZANU-PF Youth League Political Committee taurai kandishaya has criticized the party spokesperson aKristopher Mutsvangwa for saying Vice President Constantino Chiwenga was not ordained successor to President Emmerson Mnangagwa, reported said. Mutsvangwa was quoted by a weekly publication over the weekend saying there was no pact or agreement between Mnangagwa and Chiwenga for the latter's accession to presidency. Mutsvangwa also said Mnangagwa does not have the power to unilaterally endorse a preference candidate to succeed him when his current term expired in 2028. Vakataura mashoko avachiti ZANU-PF is not a church where people can be anointed, and the president is not the pope of the archbishop of Canterbury who anoints a priest. If you think you are worth it, go and sell yourself to the people. You clamor for anointment by president, it means you have failed the litmus test of being a ZANU-PF leader. Ndokubva zvakare aendera mberi achiti ZANU-PF is not a secret society and there is no secret agreement on succession. People going to vote for their leaders from the grassroots level. In an interview with the ZBC News on Tuesday, Kandishaya criticized Mutsvangwa for publicly discussing the issue of presidential succession within the ruling party. Vakataura mashoko aya vachitiwo, we do not discuss a succession with the media in ZANU-PF. They are laid down procedures. In fact, in ZANU-PF, almost everything that we do is a procedural. We have the constitution to the party. We have a code of conduct, and we have the ideology of ZANU-PF. So everything that is done in ZANU-PF must be found within the four corner of the ideology. The ideology is then supported by the constitution of the party. So this is not an issue where one can just be seen ahead out of their discussion about it. That's unprocedural. So ndomatauriro akaitwawo na ZANU-PF Youth League vanoitwa ivo Mr. Kandishaya vachitaurawo muhurukuro dzavakaitawo neveZBC vachicriticiza vaKristopher Mutsvangwa. Tiri kuona vatariri kuti kune kudhumana kwava kuitika musoro mubato reZANU-PF
zvekuti zvigaramba zvakadai so hamene kuti zvichapera zvakaita sei vaChristopher Mutangwa pamwe chete naVice President Constantino Kuvachiwenga vasangana zvakare maawa anotevera tichidzipakura nhau dziri kuitika munyika yeZimbabwe nhasi 24 July Wednesday 2024 charamba chikupai dzimwe nhau asi chinodiwa chete kuti tsigirawo nekubaya kwansubscribe chiita kuti tinge tichipinda mu30k zvichibvira mwedzi unoyu mwari akuchengetedzai kunzvimbo dzese dzamuri paurimbo TV munomuwana zvakare maawa anotevera tiri tese.